Madzoka here. Vi majachani. Yes, vi. Tendai uri sei. Maria uri sei. Karo uri sei. Hanzi tadzoka hedu tadzoka. Karo uri sei. Ethel uri sei. Kubishura kuita sei. Yes, yeu. Teresia uri sei. Toko ndeipi uri sei. Hanzi pano pakunakidza. Nhasi panotoda kuti panakidze patsviriridze. Mirai muone nhasi imboshare live. Nhasi toda kumbonipano nhasi. Kana mune mabhishu ose amunoziva. Nhasi tichange tinomada pano. Vachifonawo vachitaura kuti why vakahobhishura. Chii chakazoitika. Kana pane umwewo munhu anenge ane marriage yakewo iri kutomunetsa kusvika pari zvino toda kuti panakidze. Senda dzoka ndombotanga ndakutaurirawo story yangu kuti why ndakazobhishura. Handika maswera sei madla here hanzi hai bishu iti hai retired bishu kwanzi wadla here ndadla honi murume wakanunira kudai ndadla iko zvino ndaane simba. Iti hai retired bishu manyama iti hai retired bishu manyama. Ando zvatiri kuda nhasi ndichazokunyora kana ndambotaura nhasi tozotaura kuti vaya vaida kufona mabhishu mamwe vaya vanenge vachidawo kusiyawo chihure varikuona ndambotaura nyaya kuti zviri kufamba sei. Kuivo vari kundifonera mamised video call ndevapiko zviya zvana ndichambotaura zviya kuti ndichazotadza kudzoka live ndaona ndahanigirira ndaini ezvo vaakufona mamised call ini ndiri palive. Chii chakadaro tiri vangani guys? Let's share live part 2 yauya. Let's share live then totaura part 2 yauya. Hatishare live yedu. Maswera sei, madya here, kuri sei kumativi mana ose enyika, mamboswerawo sei, mabika here, mabikira vana baba here. Hanzi bishu ndeipi yako? Zvemujolo zvonetsa izvi bishu. Mujolo haunetsi ukangogona kuti chihure chako wakavanda madhamu vasingazivi. Mujolo unonakidza chaiko asi zvinonetsi. Papa ndikurambiri. Hanzi hai retired bishu manyama. Yes. Papa imbomisirawo malove nemalikes uyagona kuti hai bishu manyama. Retired bishu manyama. Ndave retired bishu manyama inini. Handisisiri bishu retired bishu manyama. Hanzi yes Dumebhi. Primrose uri sei. Dumebhi ari right. Madla here madya here. Toda kutaura part 2. Tave vengani. Taurai kana tava 200 ndotaura part 2 yedu. Toenda part 2. Then toenderera mberi nestory. Tavangani. Then tisati taura part 2 ndoda kumbotanga ndaanalyze nyaya iya yatambotaura iya kumasikati kumazvaro doka mhero dzadziri kumanguva kosisimeli varipi Dumebhi nenyaya yavo from yesterday. We are waiting for what? Hey, vanhu munoda zvinhu. Hapana nyaya apa. Hapana nyaya. Vanhu munoda nyaya. Hapana nyaya. Mujolo unorwadza. Usisingaiti mujolo unorwadza sisingaiti ndozviziva. Right guys. Panyaya ndambotaura iya regai timboanalyze then tozoenda pa why ndakazobishura nai taanalyze toenda ku why part 2 yedu. Handika hanzi happy for you Dumebhi. So guys, nyaya iya yandataura iya masikati kuti inini ndaitaura nechinangwa chei. Ndanga ndichitaurira kuti kana pane vamwewo vanonge varimo munyaya vachitawo zvechibishu ichi. Chibishu hachirambidzwi kuita. Hanzi varume mugono wepwero ndaasinayo. Asi varume ingoitawo aisi chimoko nyama. Kozvawa kanaka. Ndakanaka mazuvano ndine munhu ari kundita yeke saka maspam mapunda akuti achibuda. Mazuvano abhawo zvekuti ngutundwa zvinodzipa. Hanzi nyaya yako Dumebhi yandibata. Sorry zvako indakatoita move on dear.
sori hako kutaurira nyaya ndisingadi zvangu kutaura nyaya dzakadai pavanhu, but hani munongozivawo kuti Dumebhi anouya nenyaya dzake ega. Saka ndini nchida kutodzidzisawo umwe munhu anenge ari pamatambudziko. Handi unodaro uchirarama uri pamatambudziko usingaziviwo kuti vanhu umwewo patori neumwe munhu akatoraramawo zvinorwadza kukundira iwewe. Saka ndasika ndataura nyaya yangu kuti nyaya yangu inini ndinotogona kuitaura panapa, iwewo ukatoti nhamo yako iri nani. Hanzi maona, ukatoti yako nhamo iri nani, ukatora nhamo yako ukaramba nhamo yaDumebhi, hani maona, ndo zvinosanganwa nevanhu mumatambudziko, ende ndo zviriko zviwanikwa zvatinosangana nazvo. Handi maona, zvinowanikwa. Asi ukangogaya iwe ukangodzidza chete nemwoyo wako kuti ndinokwanisa kuita move on, ndosiyana nezvinhu izvi, unoita move on ende unotorikavha more. Ndikakuudzai kuti ani makaona ndakamboposta picture rangu, vanhu vakawanda mukariona picture rangu ndiri kumasowe, ndiri mukadzi wemunhu, ndiri pamarriage, ende hapana aimbofungira kuti, hapana ini ndasingatombozofungiriwo kuti ndichatochinjawo kudai. Otherwise ndotofungira kuti kusiya marriage kwandakaita kwakavawo kumwe kusumudzirwa kwandakaita, yet ndakaluza zvinhu zvakawanda. Ufunge ndoda kukuudzai guys, ndakaluza zvinhu zvakawanda, ndakabroka, ndakadzokera kuzasi, zvese maorder angu, staff yose zvandaitengesa zvese ndakangosiya. Ndakabuda kumba kwangu ndisina kana anything, kana ndisina kana chinhu. Hani maona, ndobva ndauya kunoku guys, ndakuudzai, ndobva ndauya kunoku kuJoni. Hani vanga vachiti vateerera nyaya yangu masikati. Ndobva ndauya kunoku kuJoni. Ndasvika kuno kuJoni, takutaura nyaya yedu guys, takupinda mupati 2. Takupinda mupati 2. Sheyai tipinde mupati 2. Handi hatipinde mupati 2. Tichazodawo vamwe vanozofona vachitaura kuti ari kubhishura kana kuti chii chiri kuitika chaari kudawo, kuti panogona pachitoriwo neumwe munhu pano ari kurarama same situation yakafanana neyako, kana kuti akararama same situation yakafanana neyako, anokwanisa kukukansela ukahila ukaita zviri nani pane zvinhu zvauri kurarama nazvo mukurarama mako. Andiwaona, so kuzvitaura, ukazvitaura ndinoona kuti zvinoita zvinenge zviri nani pane kuti urambe wakangobatirira uchingori nezvinhu zvinenge zvakaomarara mukati memwoyo wako. So tiri panapa, tiri pakati pakuudzana zvakanaka kuti izvi zviri right, izvi zvakaipa. Kana nepandaikanganisawo munofanira kutaura kuti newewo Dumebhi apa unenge kudi wakakanganisa. Ini kuvapa pano handisi kureva kuti ndongoda kungoti mungonditi yes ndinoita zvakanaka. Yes, ndiri munhu wenyama, ndinotadza, ndinobvuma kuti ndiri munhu wenyama, ndinotadza. Yes, inini ndinobvuma, ndakabhishura ndiri munhu wenyama. Hanzi ucheki part 1 rega ndione part 2. Okay, ucheki. Then part 2 ndapinda muno muJoni. Ndapinda muno muJoni, ndofunga ndakaisirwa mari yekuya nasisi vangu, cousin sister yangu, mwana wekwamai vangu. Hamumbomuzivi zvangu. Andisira mari yekuya kuno. Ndakauya ndobva ndasvika tichigara kuBitcong kuno kuRustenburg, kunonzi kuBitcong kumalocation uko. Ndagara iko kumaBitcong, ndofunga ndakagara 1 week. Apo ndandiri pakuchema, ndichiri kuchema mwana wangu akashayika. Ndakudza kuti mwana wangu ndakabva kuZimbabwe aine 2 weeks ashayika, ndichikwira bhazi ndichiuya kunoko. Ndikasiya matwins ane 1 year 5. Ndakafamba bhazi rose ndichidonha mukaka. Ndayamwisa, ndakatongovarumurira nekutokwira bhazi nekuuya kuno nokutizani maona nekurwadziwa. Ndikati ndimbonozorora ndiri somewhere, ndimbonozorora ndiri kure guys. Isai malove nemalikes. Ndobva ndauya kunoku malove, malikes, mastar guys. Haiwa imboisai mastar nemalove. Ndongokuudzai nyaya yangu, musiri kuda kumboisa malove malikes. Hanzi wakasiya vana nani, right? Ndakasiya vana vane mwana wavatete vangu. Mwana wavatete vangu anogara kuKadoma ndiye wandakasiyira vana. Ndamusiyira vana chikomana nechisikana. Baba vacho vakawa kurwadziwa, ndobva vaenda, ndobva vanotora chikomana. Vatora ini murume wangu anotadza yes, pamwe paanogona ndoda kumupawo mastar ake.
pamwe anogona. Vana vake handidi kunyepa. Vana vake anovada guys. Handidi kunyepa. Akabva asvika akatora chikomana. Atora chikomana ndobva aenda nacho ndobva kwasara chisikana. Chisikana ichi ndofunga chakangoti gare. Chagara ndobva azochitora futi. Ndobva aindisa vana vakumusha kwavo kumandarweni. Vese vari 2. Ndobva vaenda kumusha kwavo kupi? Kumandarweni. Inini vaingondinetsa dzoka, vana varwara, vana vaita sei, ndichingotaura kuti handisi kuzodzoka. This time handisi kudzoka. Wambondishungurudza, wakandishungurudza kwakanyanya, ndichipeka ndichienda kumba, uchindituka, uchidi. But pari zvino handisi kudzoka beki. Ndakabva ndauya, ndobva ndasvika ndikagara kuda 1 week ndobva ndawana basa. Ndakawana basa repacreche. Pacreche ndaiwana 1.5. Ani maona guys. Ndichiwana 1.5 ndofunga ndakashanda gore rese. Ndichishanda gore, ndichengeta mari yangu ndaigara pacreche, ndichienda kunoona sisi vangu ma weekend. Ndichinovaona, ndichidzoka ndichigara muchizarira mangu mcreche. Ndichiwana 1.5. Yeti yanga yakatowanda kwandiri panguva iyoyo. Yanga yakawanda. Panguva iyoyo ndaita yakawanda. Ndaisungirira ndobva ndatenga zvinhu zvangu. December asvika, thank you for my stars. Thank you. December asvika. Christmas mungoziva kuti kana tichibva kuno apawo ndanga ndatombotsvukirira kana ndatomboti changamuke ganda ranga ratomboti futununu ndatovawo mukadzi kaakuonekera kasemunhu anga ari jonuko anenge achidya achazve nikuuya yatanga network iya yatanga guys. Nikuuya yatanga haasi kuda kundikuudze nyaya nhasi. Nikuuya ari kunetsa chaizvo. Isai my love master nemalaiki kana muchinyatsondinzwa nekuti Niku ari kunetsa. Paya ndoda kutaurawo nevanhu vanotaura mucomment section kwete kungoteerera nyaya musingatauri makanyarara mucomment section. Ndonyarara kai ndofungidzira kuti hamupo. Paya guys, December asvika. Ndarongedza mabhegi angu ndaenda kumusha paya ndasvika. Ndakafonda ndofunga ndine shamwari yangu inini iriko kukwekwe uko. Ndakamufonera ngati ndiri kuuya kupi kumusha nditsvagirewo imba 1 room. Vamwe vanhu tinorarama nenzira dzakasiyana. Tiri vangani guys? Uyai my love my likes. Kantai guys my love my likes zvese isai. Nemaster acho ndisirewo master kani. Ndisirei kani guys, buda ndichemere guys. Ndikukumbirawo zvemaster. Network iri kundinetsa kani. Network iri kundinetsa guys. Chichekuti network inonetsa. Chichakadaro na guys. Network ida kutadza vanhu kuti vanzwe nyaya. Chichakadaro musainde guys. Techishingirira ndichikuudzai nyaya yacho inenge dzamara ichiita nekufamba kwenguva. Nani maona. So guys, paya ndakanaka ina. Akomana kusahura kunoita kuti ndinake. Ndakanaka imhino chete yakangokura asi kunaka hangu ndakanaka ini imhino yakangokura paya ndaenda kumusha guys. Ndasvika kumusha ndakabva nemapota angu ndairara pasi, mbedha wangu ndansina, machira angu ndanga ndinawo, mashitsi angu ndanga ndinawo ndakazvitengera kuno. Ndasvika paya shamwari yangu ndaenda kumandarweni. Ndasvika ndikati une shamwari yangu ndindorambonotora vana vangu kupi kumandarweni musha kwemurume wangu. Ndoda kuti vana vadi vauye. Ndatosiya namza ndikati kana ndauya ndouya ndizotora maki yangu airega ndimbosiya ndichamboenda kumandarweni kumusha kwemurume wangu. Ndaenda kumusha kwemurume wangu. Ndasvika ndakatsvukirirawo mhoti ndandatsvuka ganda riya rekusakara riya ranga rapera mani. Ndandatsvuka ndakublinga ndichionekerawo semunhu anga akabva pajoni kapa. Ngati vanonondiguta baba mwana vaya vakambondishainira nedzavaindiita iko zvino ndakuonekera kudai. Vanonondiguta ndikati ndombonzani kwei ndonzisisipika ini. Ndotoya kutodaniwa nemazita. Paya ndaenda musikana kumandarweni. Atidanei vanhu atiri vashoma atidanei tiri vangani. Ngatidanei vanhu vauye pano. Ndoda kutaura nyaya yangu vanhu vanzwise vanhu vakawanda. Handidi kutaura nyaya pavanhu vashoma. Musikana kumandarweni. Ndakwira bhazi rangu ndakananga kumandarweni. Ndasvika paya kumandarweni. Vamweni vangu vabva vafara. Vamabhoi vauya.
Amabhoyi titambire. Nemamonaki hembe kadzevana vangu. Ndasvika paya. Ndakutochinja vana zvimahembe paya. Amwene vafonera mwana wavo vakati regai ndifonere babatafadzwa ndivaudze kuti mauya kuzotora chi? Mauya kuzotora vana. Ndikati hazvina kuipa, vafonereni. Ndobva vafonera babatafadzwa vaya, vafonerwa vauya. Havana kundofunga, havana kutora maminitsi kubva kuHarare. Ndotoshuva kuti kuda vakaita kubhururuka kana vakaita zvekudii. Vasvika babatafadzwa paya, zvikanzi hakuna vana vanoenda. Ndikati hakuna vana vanoenda. Why iwe wati hakuna vana vanoenda? Because inda zotora vana vangu. Vana havadiki. Saka indofanira kugara nevana vangu. Moziva kuti murume kana akuita ruchengera, murume kana achikuda guys, unongoona maaction aanenge achiita. Apo ndandakatsvukirira ndandakamonerera zvangu chizambia chikungovhara disguise musoro, ndakarowa kamwe kastaira kangu kaiuya kuno kufront. So ndakablinga marvelous uri sei paya. Zvikanzi hakuna vana vanoenda. Kuna ndikati manje ini vangu vana ndovandiri kuzoenda navo. Ndapinda ndachera mvura yangu, kwacherwa mvura kudhamu yekugeza. Ndachera mvura yangu ndageza vana vangu. Ndapfekedza vana vangu hembe. Ndapinda mubathroom chichinja house chavo ichocho. Ndaakugeza paya. Murume wangu atevera. Uyu ateura mvura yangu yandandichigeza akava negumbo. Ndangosiya zvakadaro ndikati Dumebhi zviri sei? Ndikati izvi handinei nazvo. Ndatopfeka paya. Zvikanzi manje kana zvakadaro iwe kana uchida vana ndakutoenda kumapurisa, because ini ndakakuendera kumapurisa wakasiya vana. Ndakaenda kumapurisa wakasiya vana. Vana ava ndakaisa nyaya yacho kuchild line. Vana ava vari mumaoko mangu, saka vari mumaoko mamai vangu. Iwe wakasiya vana vari vadiki, ukasiya vana vachizviitira, ukatiza ukaenda. Ndikati don't worry. Handei kupi? Kumapurisa. Takwekweredzana nemurume wangu taenda kumapurisa. Ndati guys, pano pekuti ndaifanira kuti tikwire mota yake yaanga auya nayo tiende kumapurisa kwainzi kumadziva. Akasarudza kuti tifambe netsoka. Amwe varume vane utsinye ihwohwo huchikonzerwa futi neruchengera. Maona asingazivi kuti munhu ari kuita utsinye ari kuita ruchengera zvese zviri papo. Takafamba 7 km kubva kumaraini kumba kwavo tichienda kupi? Kumapurisa kumadziva. Ndabereka vana vangu, ini mabhegi angu handakusiya. Godozve inini mabhegi angu handina kusiya. Ndakukurutsa mabhegi, ndabatigwa nevamwe bhudhi vacho rimwe bhegi. Vana vangu ndinawo, tiri kuenda kumapurisa kumadziva, because kumadziva kwakuri kubus stop uku. Tasvika kumapurisa, vasvika baba mwana aenda kumapurisa. Zvikanzi makadii mashefu? Svika tiri peni makadiwo. Svikaenda uya namadhamaya. Mai ava vakatiza vana vachienda kujoni kunohura. Apo enda satombohura. Zvikaisaka vauya kuzotora vana. Hanzi kudharuweni kupi? Kudharuweni kukaziro kumadziva. Zvikanzi hanzi murume akazoroorwa munin'ina wako. Aiwa, vakarambana. Munin'ina wangu akazotozoroorwa neumwe munhu. Maona asi muri kundiwera, hanzi network ndo mawani. Mongoshingirira muripo share network ndo mawani. Munin'ina wangu akatoita umwe mwana womurume wangu ndobva varambana, ndabva inini ndobva azoroorwa neumwe munhu. Regai timbotaura pati 2, tichazodzokera tichitaura nyaya yose yekumashure. Timbotaura pati 2, network iri kunetsa. Maona paya kanzi guys, can I have number dzasisimeli? Pane vamwe kazi vaka-advertise business pano nasisimeli. I decided to order and she has been telling me story after I send my 3.5. Namba dzasisimeli dia, tarisa pa page unodziwana dziripo. Tarisa pa page. Namba dzasisimeli dziripo pa page my case. Dziripo ipapa unodziwana dziripo pa page unodziwana namba dzasisimeli. Paya anzi makatenga chi paya guys. Manje taenda kumapurisa. Mapurisa audziwa zvaudziwa. Mapurisa ndobva ati alright, regai timbonzwawo kuna ambuya. Ndakatsvukirira apo chizambia chandandakasunga ndandatorashaka, ndatosara ndakapfeka zvangu shoti randandakapfeka. Maona
ndakapfeka shoti rangu ndatova mushoti zvangu ndakutoonere ndiri mberi kwake ndakutobhidhaira ndatosimba ndatova I don't care chatova mandiri kare kare nenyaya yeJoni nezvaakambondiita ndandisati ndakuhura guys. Hani maona paya ndobva mapurisa akati ambuya imbotaurai nyaya yenyu tinzwe kuti nyaya yenyu iri kufamba sei. Ndavataurira nyaya zvikanzi koi makahotiza vana mukati handina kutiza vana ndakavasiyira kupi mwana watete vangu svikai koimimi muri kuti vachireva kune murume wangu svikai muri kuti vana ava makaita zvechild line tiratidzei tsamba yacho yechild line then kana taona kuti imimi ndimune mvumo yekuchengeta vana ambuya vosiya vana pari zvino isinoti vana vanoenda naamai vana vachiri vadiki so ndochokwadi ndokunzwisisa zvikanzi so toda kuziva kuti imimi ndimi mune mvumo yekuchengeta vana. Guys ndamboburitswa mumapurisa muya zvikaimirai tichimirira tsamba handimati pane munhu anokwanisa kutisendera here anoita mascreenshot. Hani maona paya mascreenshot aya angauye guys zuva ravira mai mwana mapurisa azondidana akati ambuya sengai vana venyu muindi. Ndasenga vana vangu svikai hapana tsamba ndasenga vana vangu neusiku ndafamba nevana vangu ndakwira ndakwekwe navo vana vangu neusiku guys muharare muya ndakamufamba neusiku ndainda kumbako apo manje nyaya yapa kuti manje ndatora vana vana ndakauya negrosari chikafu chirimo zvose grosari ndinayo stove yangu nandakabva nayo mudzimai wanhasi uno ndakabva nayo nandakaenda nayo tichirara zvedu pasi nevana vangu manje ndakugaya kuti right ndobva ndatoti vana ava manje ndatora vana ndichazovararamisa nei. Ani maona ndozviripo vana vanoramba vachingodya raisi mwoyo wangu wakurwadza umwe mwoyo wombofunga kuti kodai ndakangovasiya vari kumba kwababa vavo otherwise vaingorarama umwe mwoyo ndofunga kuti vana vangu vachiri vadiki. Guys shamwari yangu inini wekunditsvagira imba ndibva ndirivinga umwe musi ndobva uya zvikanzi uye kupi kumba kwangu ndageza zvikanzi unouya nevana ndibva ndaenda nevana ndobva ati vana ava ngavasare pai yes kandikg vana ava ngavasare varare nevamwe vavo papi muno mudining. Ndasiya vana shamwari yangu iya ati anditogeza ndageza mai mwana ndapiwa bumshot. Tererai guys dati muhwe kwakatangira juri ndapiwa bumshot ndikati kotoine pikana doro ndandisati ndombomwa ndandichiri munhu kwaye ndapiwa bumshot paya ishamwari yangu iyi zvikanzi handei mai mwana mukaramba makadai vana ava munoita zvekudii navo. Ndaindini mumastreet ekwekwe panonzi pateachers usiku kawo guys tererai pateachers paya ndamira vasikana vari kurova basa ini musi wekutanga esi Valeria uri sei musi wekutanga zviri kundiremera ndatoudziwa zvikanzi ukangorega handiri kuona mhenedzi dziri kukudana dziri kuti giant uchiignora ndasati ndatombova nechidumbu chandinacho ndine bhodhi yangu yakanaka zvikanzi uri kuignora hameno zvenyu mai mwana inini ndikangoshanda ndikashanda ndoda kuona kuti muchadzokera kumba nei vari kukechiwa vasikana vari kuita mari wanika ini handichiri wanika inini handitoningiriri handina kana mari yekudzokera umwe wangu wakutondiudza kuti ini ndakuda kuenda kumba pazoya client 1 handiti handei masista ndaenda black label rarisati rozikamwa iwe black label rarisati rozikamwa kani black label rarisati rozikamwa paya ndatora client yangu yekutanga ndaenda paya ndakweshiwa guys chakatangira zvechibishu ndiri kuinda nenyaya ndokuudzai guys dzikamai ndakweshiwa akaburuke munhu ini yei akomana ndako kweindaigozivei ndezvekutanga kaizvi uye atevera asvika akati tiri munhu wani ngaburuke bamunini burukai zvakwana paya aburutswa mukomana auya kudata $15 ndaenda paya akomana dai dhata rikasatserera ndaenda $15 yangu paya kumba ndasvika kumba ndatotenga zvemazai
ndatotenga chingwa chevana vangu vamwa. Ndakugaya ndikati asi kuchibhishuku kunenge kuri nani. Ndini ndapinda murodhi ndega, uye hana kundidana, ndapinda murodhi. Ndadzokera futi manheri kwaari ndikati Sweden uri sei? Ndadzokera ari paya ndikati shamwari hatidzokeri kubasa, ndauya nevana hatidzokeri kubasa. Svika nhasi uri serious? Kwete zvakuita nezvo, ndikati ndiri serious. Ndadzokera paya vasikana, ndamira mustreet, ndati musuwo ndakashanda guys, ndakashesha. Moza vanonzi kushesha guys, ndakashesha. Ndatowana $50. Ndini uyo Dumebhi, maiwe mufaro wazara ko. Ndikati life no balance, zvangu zvaita. Ndaenda kumba. Moziva kuti bhishu rinenge rarara richirodi. Kana ndasvika kumba ndoswera ndakarara kanda kutoti ndasevha kamari kangu pepechua ndasevha kamari kangu $50. Ndakushandisa tuma $5 kana $1 kutenga chingwa nezvimwe zvinenge zvichidiwa kapaya. Mari yangu ndasevha. Mangwana achona ndadzokera. Ndofunga wiki rose ndashesha, ndasiya ndati kune shamwari yangu, inini shamwari yangu, ndini ndakutoudzira shamwari yangu, ndakatochinja kuita senior. Hanzi kana zvechibishu zviri muropa izvi, hautani kuita senior. Ndandiri kuZimbabwe kandatoti kune shamwari yangu iya, inini kune nzvimbo yandoziva kuRustenburg kwandoshandira. Shamwari yangu yakati kuRustenburg. Ndikati kuRustenburg kunomira asikana kuSouth. Nezvekubhishura kunoku handichadi. Ndakutoenda kunohurira kuSouth, ndobhishurira kuSouth. Guys, kana ndakatadza munotofarira kutaurawo kuti Dumebhi wakatadza. Musangopesodzere kuti Dumebhi good kana kuita sei. Tiri kutaura, tiri kuonesana guys, tose tiri pakuonesana pana. Shamwari yangu ndobva yati saka iwe wanga wafunge. Ndikati ini ndafunga ndakutoenda kuSouth, ndakutsvaga musikana webasa. Ndosiya musikana webasa nevana. Then ndichidi Eleni ndeipi? Ndichidzoka. Ndoenda ndichidzoka ndichinodi ndichimboshanda ndishandira vana ndiri kuSouth. Shamwari yangu yakati don't worry, enda. Vana ndakasira musikana webasa. Ndatotsvaga musikana webasa, ndamuwana musikana webasa. Auya musikana webasa, ndatomuwana musikana webasa. Inini kuJoni kwacho kuchibhishu handisati ndakambobhishura kuJoni. Hani munokuziva zvekubhishura apo ndasati ndatombovawo senior wekubhishura. Ndakangoita zvekungongwarangwarawo pafesi pangu ndikatoti ndombonzani, ndonzi Dumebhiwo ini. Ini ndakatozvongozvivindisa ndega paya. Utu ndakwira bhazi ndati kune umwe wangu, inini kana ndaona zvinhu zviri right yamabhoyi kwandiri kuenda uku, ndichakuridziraiwo kodi kuti chidi uyai kunoku. Kunoku kunenge kuri right. Ndasvikwirira. KG ndeipi uri sei? Sorry kani. Privari right KG, privari right uri sei? Paya ndakwira zvangu ndasvika kunoku. Hani mungozvati kunoku ndaimboshanda ndandina sisi wangu vari kuno. Ndishanda ndokusaka kusvikira kumba kwasisi wangu. Ndaive nako kuzoti mainini vangu vamwe vaive kunoku. Kuti ndichiinda manje kumba kwasisi vangu, ndakatya ndikati sisi vangu vanondizonditi adzoka kubasa. Inini ndandisina pfungwa dzekudzokera kupi? Dzekudzokera kubasa. Ndandazvivira zvangu kupi? Kuchibhishu. Ndakabva ndaenda kuna mainini vangu. Vamwe mainini vangu so. Ndaenda kuna mainini vangu. Mainini vangu ivavo vane ukama nevanina vangu, vana vababa vangu. Handimaona. So ndi mainini vangu. Kositori neukama kapane vana vababa vangu. Paya guys, vanditambira mainini vangu. Ndobva ndavaudza ndikati ndakumboendawo yes kunzvimbo yevasikana uko. Ndozvandazvipira. Mainini vangu akati wai wadaro? Ndikati regai ndimbotiraya upenyu hwanaomira musha. Ndaenda yes first day kuJoni kakunoku. Ndasvika, hani munoziva kuti vasikana vekunoku vekuJoni guys vanenge vane rashes tsiye rakareba kudai. Rashes rinenge rakadai. Powder inenge yakapendiwa guys. Powder mene kuti inenge iri how many colors? Colors yepowder inenge yakaisiwa. Bronze rinenge rakanyogwa. Gogo rinenge rakaita 6 inch yakadai. Apo vaDumebhi mune shoti ramakabva naro kuZimbabwe riya ramakapiwa nani?
navamshamwari ndo ramuinaro shoti roro ramaenda naro. Ndakabva ndakapfeka dhirezi rangu shoti ndandakarisungirira mukapapa bheki. Ndasvika ikoko nobva ndapinda nobva ndabvunza ndikati booking, zvikanzi booking yako nayo mari, ndikati ndobva ndavapa. Ndobva masecurity ndobva atonditambira, ndobva atondiratidza zvikanzi unonotora makondomumo kana wawana mhene yako mhene inoita ipapo time yacho yaita 70 rand, wobhadhara 20 rand, wotora 50 rand ndeyako. Handi maona guys, muripo here chimboti mutichangamu sevanhu vari kuudziwa kuti wainda kabhishura imboti tiripo Dumebhi muchishare live tiwande sevanhu varipo malikes mumboti mwa masta acho mumbondiisira. Ndinotaura kanyaya yacho ndine konsasa ndotaura nyaya yacho ndine konsasa yekuti pane vanhu vari kuteerera kwete mukangoti zi. Guys, ndobva ndafila kuti panenge pasina vanhu. Iti tiripo bishu manyama, retired bishu ndaa retired ndisisiri bishu. Iti tiripo kwai wandiseka maitafadzwa bishura iwe wakambochiona pa1 extension apo. Hani maona munhu anenge achondiziva notoziva kuti ndodzi maitafadzwa. Hani maona handichabhishuri ndatova retired bishu, ndakambochiona umwe wangu unoziva ndakambochiona. Itai tiripo wanzifamba nenyaya nyaya ndoda kutofamba nayo nditi yaka kavara. Hani maona right master muchikanda malove muchikanda muchidavirira nyaya muchitaura nyaya muchifara mucomment section vanotamba tumadhansi tamba muchitambirira pakunakidza iwo muchitambirira ndinyatsoziva kuti ndikutaura zvine konfasa zvine vibe. Hani maona mondisimbisawo asi ndimoziva kuti ndaretired handichabhishurika. Hani maona mukangonyarara muzivi ndobvamara ndonyara semunhu aakuziva Mwari, ndaamutendi kaini ndaakutya Mwari. Paya ndapinda manje beti papu zviri sei beti uzondigamuchira uzogara neni kana ndau ompondichengetawo 2 months. Handikutoreri murume koko, ompondipawo accommodation ndikuya kuEngland. Paya guys, ndapinda first day yangu iyo kuvasikana vane gogova kana vakatsvukirira. Hani maona guys, ini ndasvika paya mainyasha muri seiko naimi mainyasha mumhorosei mai murada mai Johanna muvamhorosa. Maudze kuti Dumebhi ava celebrity maudze kuti pakwekwapo maitafadzwa vava celebrity mazviwa muvaudze akaonekwa pazvivhitivhiti muri kutondiona muri pachivhitivhiti ndaa celebrity. Isai master amainyasha muri pakwekwe papa. Ndakuzivai paya guys. Ndapinda manje mubasa mangu muya guys. Ndagara hanzi I'm waiting for you. Hanzi ndiri mujozi. Muri mujozi. Alright. Hanzi ka iwewe. Alright, mozondudza kuti muri mujozi kupi manyasha kuinbox kwangu. Paya ndasvika ndagara pabenchi. Ndagara zvangu pabenchi paya. Kuna madj kakuno kumabhawa ekuno madj iwo mapiano anenge achirohwaya ini ndakangoti dukuduku ndiri muchikona. Hanzi lafu yaDumebhi finish inondipedza rega ndimboseka kekupedzisira. Paya guys, madj ari kurohwa manyama. Kwaini ndaimboziva kuti kana mhene ichikuhedha kudai so mutactic kayo kuti ichikuhedha kudai so inenge ichireva kuti handi. Indaingoona varume vakawanda vanongoti vachindihedha ndikangoti hamini kuti zvii zviri kuitika. Hapana chandiri kuziva inongori nekuhedhiwa nemusoro kuti handi hatikwidze masteps. Kune masteps ukaona mhene ikakuhedha kudai anenge achireva kuti handi ngatikwidze masteps tiinde kunoita business. Ini ndakangogara handina chandiri kuziva musi wekutanga. Kwazouyewo umwe musikana andifarira akati iwe ukaona munhu achikudai so ari kureva kuti handi. Akati waitako. Akataura neni nechirungu akandivhunza akati uri murudzini kandiri mushona. Ndopa akazotaura neni neshona. Svikai ukaona mhene ichikudai so iri kureva kuti handi. Ndikati alright. Mhene imwe yandidai ndaenda nemhene yangu kumusoro.
mene yanakigwa kwe ini ndaimbozvi zvechihure chemuno ndaigozviziva mene yandipindurudza masaidhi ose yandoda dog style ndamupa i700 gai yandiri kufira yati inoda chakati ndamupa ya mene yatosvika yatondikururisa hembe dzose mai mwana yakutoita zvose yakutoita zvose zvainoda mai mwana mene yakuda kundibirira guys yakutondibirira because yangatoona kuti iri nenge balance ndadzoka paya ndainda neimwe mene chitu ndadzokera zuva ravira kakashanda kahwaka ka100 kangu ndadzoka mufaro handina kunyatsofara ndikati ka100 ndofunga ndakaenda uri musi wa24 musi wa25 manje ndikashoti ndadzokera kwaindaigoza kuti 25 vane kumamaini vanodi vanoora ndasvika ndamira paya guys ndingoona mumwe vasikana vakamira kusaidhi rekuma-toilet vari kungodhonza varume vachikwira navo vachita varume vekudhonza ndikati inini handisati ndozvigona zvekui hanzi kuita kupidugura kunge chii guys ndamira paya guys imi guys imi we namo zvainombokuita imi guys ka paya 25 varume vanga vawana mari vemurustenburg ndati guys musi ndakashesha mozi vanonzi kushesha shamwari yangu iya yekundidzidzisa uya akanyatsogara neni pasi akandidzidzisa ndofunga musi uyo ndakashanda 1.8 padiki ndaingopinda mutoilet ndichiverenga mari yangu ndikati 1.8 nhasi kati ndikadzokera futi mutoilet ndichiverenga ndandaudzwa mutactic kuti unowedzera mene haifaniri kugarisa futi ipapo unotowedzeresa 1.8 ndaenda kumba ndasvika ndaisa mari yangu mukakwama ndaratidza mainini vangu vaya kuti mari yangu iyi handashandai 1.8 yangu mangwana ndadzokera ndashesha futi guys ndakudza kuti ini upenyu ndakahuona ndikuudzei guys ndakahutamba guys otherwise kusumudzirwa kwandiri kungoitwawo nevamwe vanhu mwari ndo vakundivhurirawo kuti mwanangu yavanguva yako kuti uchizororai wanyotambura iwewe ndikuudzei guys ndakanyanyotambura ini ndashanda guys paya mangwana ndashesha mainini vangu vafonerana nasisi vangu zvika zviripi nin'ina wako akauya kuno but ari kuhura ndaenda kumba kwamainini vangu ndasvika mabhegi angu akarongedzwa akaisiwa pashi pachikona usiku guys kuma10 zvikanzi ndanzigokurwadziwa ndanga ndadzidzisiwa ndakuita kamalubricant kamajeli ndakutoziva kuti zvinoshandiswa sei imboisai master guys sai master haiwa good thank you for master wini thank you guys imboisai master shuwa mbondisirawo munhu ari kutaura inonakidza baby kudai so ine konfafa kudai so mbotadza kundisirawo master mbotadza kuwanda ndikutaura nyaya ine vibe kai nyaya ine vibe kwai hauzonzwa chimbomira ndimbotanga ndakutsanangurirai ndozokuudzai kuti hauhwi kurwadziwa guys chidhimoni chinongoika panguva iyo chongokuti fe nenge watovaki guys paya thank you dear nemaster thank you ndadzingwa namainini vangu usiku ndadzokera guest house ndatoziva kuti pane maguest house ndasenga zvimabheki zvangu usiku hanzi mai nomsa I see wai uchirova unomatedzera malive yo wai uchirova okay ndaenda zvangu kuguest house ndasvika ndawana pekurara mangwana makuseni ndatsvaga hangu ndataura nevasikana ngati indoda pekugara ndoita sei nobva vatondipa manhamba vasikana ndatova nezvimashamwari zvikaibata munhu uyu unowana pekugara ndawana imba ndabhadhara imba yangu ndatobhadhara rendi yangu paya ndatotenga kachimubhedha kangu kune vakomana vemurodhi vanotengesa ndatoisa kachimubhedha kangu ndatenga kajera kangu kekufuga ndichipidugura jera 1 inda ndichiri nevana kumba kukanda ndisina kusiya zvinamira mushe ndakaona kuti mari ndikangoitambisa yose ko vana vanoita sei ndatumira vana mari ndikatitengai chikafu hani maona ndikati tengai chikafu tenga chikafu ndatenga chikafu ndatumira kupi kuvana vangu ndazodzokera ndashanda futi manje ndakushanda
ndopandakatanga kutenga property guys. Ini ini chero nanhasi ndikadzokera nekuipa kudai nekunyangara kudai ndinoshesha, ndinobata pahombe guys, nekuipa kudai ndisina lipstick, ndisina kana chicha, ndina thank you Bridget for my star, thank you guys, nekuipa kudai nekunyangara. So kunyangara ikoko ndinoshesha guys. So guys, ndo pandakatanga paya ndakutochinjanisa, ndakuenda kumabhawa kuna na Joburg huku, ndakutopinda kumana vana Rex machaina huku kuna na ndatova musiniya, ndakutochinjanisa guys, ndatova senior, ndinda senior, ndakutotenga property. Ndini here uyu mai mwana, ndakutoblinga mai mwana. Upenyu hwachinja. Ndine rumwe gondo randakamboenda ndikanoshandira Binoni kuRex uko guys, ndakaita yelo kutsvuka sepapapa, ndaingogara ndichingori muhotera. Handimoziva kuti kana uri muhotera usingaoni zuva utaingori nemakettle majagi chete ekungoti unochingoita kana wafunga kuita tea yako woita tea yako. Handimaona guys. Thank you guys. Thank you guys. Nemaster guys, nyatsotutirai master. Isai guys master. Mbura munyatso kundiisira. Kwai ndakutanga kukuda Dumebhi. Shuwa ndideiwo zvangu ndakataura chokwai wakanaka ufunge sisi. Thank you ndakanaka. Thank you zvenyu guys. Muise master guys, ndisirewo. Ngohwana nomusewo master akawanda guys. Kungoti wadzu ka500 guys. Ndongofenda nemaster. Ndobva ndanyatsouvhura hombe kaini. Indovhura hombe manje ini ndobva ndanyatsoita smile kunyatsosekerera zvekuenda mberi. Guys. Paya guys, paya muDipareni muya kuBinoni kuRex kuhotel ndokwandakaenda guys. Ndatsvukirira guys, ndaiti ndikabuda panze hanzisa foni yako pasilent, ndise pasilent kuWhatsApp here. Zvino kana ndaisa pasilent haizodonhedzere live guys, handizodonhedzere live. Ndakuda kuti ndise silent guys, handizodonhedzere guys live. Ndaisa pasilent guys. Muri kundinzwa here? Ndaisa pasilent. Muri kundinzwa here guys? Ndaisa pasilent. Muri kundinzwa here? Itai kana muchindinzwa muri kundinzwa. Ndaisa pasilent because muri kupinda magroup akawanda, zvose zvanga zvichipinda zvazvichinyaudza zvichita noise. Makundinzwa here because ndaisa pasilent. Muri kundinzwa here? Kana muchindinzwa itai tiri kukunzwa guys. Muri kundinzwa here? Nanzi nhamo yakaoma. Ndaisaziva kuti wakanaka ende wakanakisa shemu. Mwari vakupe pahombe. Thank you dear. Thank you. Ndinogamuchira. Ndakanaka dear. Nhamo yakaoma umwe wangu. Izvi ndakutongotsvukirira ndiri munomba umu. Ndakutoti ndikasekerera kana neniwo ndakutozviona kuti futi kubhishura yaitovewo nhamo ndaite zuva. Inipo paya ndaitotiwo nditoitawo ndikutoitawo zvakanaka ndisingazivi kuti nhamo hangu guys inenge yakaoma. Handimaona hanzi ndiri muhospital dai ndaisa master. Hanzi ini ndakatenga masters smell havatomboti dhangi vangatoite ari panext pangu pamwe nekuti ndiri ghost. Isa master kani dia, isa yambulambo. Ndinoti dhangi kani, isai kani, ndinokuti dhangi kani. Hanzi ndinokuti dhangi kani. Isai kani. Guys, ndakati ndaenda manje kuna na Rex. Ndapinda Rex kuvarungu. Uko kune mastripa guys. Hanimoziva mastripa. Mastripa guys kuna na Rex. Inga ndiri kuno. Remember ndakatanga kuhurira kuno kumaprazi kachihure chekumaprazi. Hanzi chiroro. Chimbomira nyaya yekuti ndirorwe. Nyaya yekurora chimbomira maoda kukonana neni. Handisati ndanyatsopora. Chimbomirai ndichiri nekabundu mbichana karimo. Handisati 3 years 4 years idza. Handisati 4 years. Chimbomira handisati ndanyatsozorora guys. Ndoda kunyatsozorora. Ndoda kuti Mwari agonyatso kundipa wangu chaiwo akanyatsoveza kuti uyu ndo wako uyu. Mazvinzwa guys. Ndo wandoda kuti ndizonyatsopiwa namari naMwari. Handidi kungowira guys. Handidi kungowira mazvo. Get well soon dear. Pora wazvinzwa uri kunzwei wati uri muchipatara. Get well soon dear. Hanzi God rezimu ndaona munhu
anaro. As God resume ndaona munhu ana rinaniko God resume paya manje guys ndainda kunana Rex. Kune mastripa akakunana Rex guys. Mastripa vanogeza kudarika kuno ini ndakatangira kakuno kumaprazi. Dauti muzive ndakatangira chigure kumaprazi kuno kuRustenburg. Ndoko ndakatangira. Ndazoenda manje kumahotera. Kunana Summit uko. Kunana Royal uko. Ndapinda muRex. Ndati imomo guys. Ndoda kukudzai guys kuti andisi zvangu makeup andisi chiasi ndakatombopindawo panoera panenge pane vana vakageza vane mvura vanohwiririra mazvinzwa guys vanohwiririra ukuthi unotsoka mutarisa kudai so unomedza mate ruviri rutatu ugobuda pashi ugonotora mvura ugomwa guys ugoti inini ndokechwa here pakadai ndapinda first time yangu ndapinda muRex uyu Dumebhi wekumapraza ako aenda kuRex hanzi mbomusiya achaita ndichazororwa ngambondisiya sure wedwetse ndaikani master kani Bridget musadaro ingawanda ngoti thank you ndiri kungotendawo wani ndisendereiwo kani master guys musadaro kani guys sendai kani master guys musadaro ingawa ndiri kungoti thank you ndiri kutenda ndiri kutenda guys moda kuti ndiite uri munamato chaiwo uri munamato here guys paya ndapinda manje muRex muya musi wekutanga ndamira ndofunga ndakangoti ndapinda musi wekutanga ndobva ndawana chimene dzangu mbiri kuRex ndobva ndawana munhu wenight une mari hombeka munhu wenight akanditi how much kuRex ikoko kwakuni ndakanosvika ndobva ndawana kune umwe musikana wandakamboshanda naye kunoko anga ari koko ndo wandakasvika ndichiziva ndikamubvunza kuti zvofambisei ndobva andiudza ndobva ndamusiyira mari yangu yana ndashanda ndikati ndakuinda kunaiti munhu wandikuinda right here svika ari right svika akuti mari naiti ndikati handiti 800 svika sharp enda uri kuenda kupi kunaiti ndikati kuDevton svika alright iribo ndaenda paya 800 iya ndakaenda kunaiti mangwana makusei ndakati chisikana chichidzoka ini handitani kuchinja kakana ndikasvika panzvimbo guys handitani kuchinja ndakati ndichidzoka kunaiti guys ndakanotenga gogo yandisati ndakambofamba nayo ndapinda ndatenga gogo kuona vamwe vakapfeka negogo ndakanotenga gogo yandisati ndakambofamba nayo ndapinda musaluni ndanorowa hairstyle mbishi guys dai zvinzi panoratidzwa mapicture ndachida kukuratidzai kuti ndakatomborira guys kutoita musaladi guys ndichiiswa nzara dzakareba tsiye dzakadai so ndakati ndapinda musaluni guys ndaiswa hairstyle manyama guys ndakati pakatangira zvimastaira zvekukata pasaidi izvi ndaitiwa style yekuya kufuko ndaiswa tsiye dzakareba ndaiswa nzara ndapfeka gogo yacho thank you for my start thank you Charlie ndaigona here kufamba nayo gogo zviripi wani nayo gogo yangu mbawa naye anoza kuti kana usingagoni kufamba negogo unomira nemabhenji ndandakamira nemabhenji inini ndamira paya ndamira paya panhingirikini ndoda kuti asvike 1000 kana asati awanda master kandi vedu wei kokubvunza hanzi kudiko tekukudzai kana 1000 share timbowanda mongoziva guys varume vazhinji vamwe vazhinji varume vanokuda nenatural beauty yako yaunenge uinayo ani maona ini ndakanoitwa staira ndapendiwa ndainda kune musikana umwe kuti ndisewo maeyebrow ndaisiwa maeyebrow tsiye ndanyogwa ndaita tsiye paya ndapinda mumbawa ndingakechiwe ndingakenani guys musoro wese wezuva dhugu handina kukechiwa apa indakapfeka go ndakapirira nemucheno ndakamira ndakabata nemabhenji vasikana muswere wose ndichitadza kana kufamba negogo ndichita kunge ndichadonha guys kana kukechiwa maimwana ndikati faki chii dhemeti yakadaro mangwana achona ndikati no
ndoinda ndakaita sezvandaita zvandajaira kushanda nazvo. Animuziva guys, ndapfeka chishoti changu, zvimashoti zvangu zviya zvandajaira kushanda nazvo. Musikana ndadzokera mubhawa ndati ndakashesha guys, ndisina kana makeup iyo iyi nezimhino rangu irori zvandinongogara ndisina makeup iyo guys. Ndati guys, ndakatora mari, wakambozvinyarira here kuti unobuda pazhe muhotera kunomira kukona kuti wozvibvunza uga kuti ini vanhu zvavanenge vachanditi ndine mushonga, because ndaingoti ndichidzaka masteps varume vose aingodai achindidana ndichikwira mudenga ndichidzokera. Ndakashanda kurex guys, ndakatenga property yangu ndibva ndaenda kuZimbabwe. Ndanga ndatsvukirira kana ndanga ndava nemari manje ndakuda kunofidzisani murume wangu uya kuZimbabwe manje kuti neganda rechirungu inini ndaane mari dzangu zechihure, mari kandaiverenga kakabhegi kangu kandichionerega ndikadanomfidzisa manje azvione kuti inini ndaane mari. Thank you Bridget, thank you. Ndikati ndoda kunomunyadzisa manje, ndoda kunomuratidza kuti ndaane mari. Hanowaona ndaenda kuZimbabwe ndakatsvukirira paya guys. Pane pandandasirira, ndakukuudzai pane pandasirira. Hani ndakuudza kuti vana ndakasiyira musikana webasa ndichitumira mwana wangu mukomana akazorwara. Arwara mwana wangu mukomana ndobva baba vacho vaditora, ndobva kwasara musikana. Hani maona guys, musikana ndiye akasara nemusikana webasa, mukomana ndobva adzokera kupi kuna baba vake. Hani maona nanhasi mukomana yeye handitogara naye, anotondishupa. Chero ndikamutora kudai pane pamwe pangaitewo munhu angandibetsere guyswo kuti ndozvifambisawo sei nenyaya yemukomanawo. Ndikangomutora mwana mukomana yeye ndofunga ndikangosvika naye kumba kwangu nhasi 2 or 3 days anototanga kurwara mwana wangu, ndotomudzosera kumba kwawo. Ndikamudzosera kumba kwawo anenge ari right, everything zviri fine, zvese anenge ari right. Ndogara nemwana musikana wangu ari 1, asi matwins vana ivava, but takatovapatsanura. Ndogara nemusikana guys. Ani maona. So pandakaenda kumusha ini ndandine shungu ndandatenga zvihembe manje ndoti ndovigira mukomana ndichida kuti baba mwana vanondionawo futi kuti ndatsvukirira kana kuri kwamakati ndakanaka ndakatsvukirira. Ndaenda kapaya ndakatsvuka ndikutokweva monaki rangu ndikutopoza. Ndamufonera ndeipi uripi svika ndiri kubasa. Ndauya nehembe dzemwana, ndoda kuti mwana ndizodi ndimuonewo ndikupe hembe dzemwana svika alright. Uya kuCoca-Cola paDelta paya muHarare ndasangana naye. Baba mwana vandiona anzi mabhishu manyama makatsvukira. Ndakatsvukirira mazuva ano handisi asi kumira pazuva ndichaiti zviya zvechibishu. Ndava bishu nani retired bishu semunhu adaenda kuEngland. So handichabhishuri, no more bhishuring. Haya kubhishura kuya kudzikisirwa paya. Ini mukadzi akasvika seni gindagoriya rakaita seni ndonomira murodhi. Handisi kusvora asi chakandirasa ichi, handisi kusvora, ndiri kungotaurawo zvangu. Paya ndasvika kupi kuZimbabwe guys. Baba mwana ndavaona guys, vandiona baba mwana. Anomoziva kuti kana akangoona kuti wave une kachenji kauinako anenge achingokuita zvimwe zvinhu zverutengera achikutuka. Zvikanzi mwana ari kumusha, ndikati no problem, toenda kupi kumusha. Paya takwira ngirikini mota baba mwana ndanzigarai kumasure. Kutsvikirwa kane murume garai kumasure. Ndagarisa kumasure, tiri kuenda kumusha kuMandaru. Noona mwana hembe dziri pai dziri monaki. Tasvika kuMandaruweni ndaona mwana wangu chikomana. Ndichisvika muruvanze mekumba kwawo, murume wangu akambonita zvezvekundishungurudza, sabate mwana wangu hure remunhu. Kwai unohure iwe? Ndakaudzwa nevanhu kuti wakuhura. Ndikati zvebasa rei? Handituka. Apo mota yose aifamba achindiridzira music yana Mashau munhu mumwe neimwe yananiko ichinzi dai hanzvadzi yairoorwa. Ndikadai ndakaroora yangu ndichitukwa nemusic. Ndakangonyarira guys. Varume ava guys, varume ava paya ndakanyarira paya. Ndasvika hangu guys ndaona mwana wangu ava manheru vamwe nevangu avo vakundiwaridzira mubedroom nemurume wangu. Chii chakadaro, chii chavaida kugadzira pakati pevanhu vakarambana vaviri. Isusu takarambana vondiwaridzira pamwe chete indorara nemwana wavo manje mubedroom. Ndapinda paya ndati indonokwanisa kurara mukicheni ndorara zvangu
nana shai ndorora zvangu nevana no problem. Amweni angu akati all right kuenda gozivei baba tafadza kana ninondorora muno mukitchen pamwe chete here svika ndorora zvangu ndondwari ndowaridza kusaidi kwangu ndozvirarira kusaidi kwangu tarara guys. Usiku kawo ndakatanga kubatwa kuwa makumbo kuchanzvadzirwa makumbo kumusha hakuna magetsi murima kuchanzvadzirwa makumbo usiku ndakara guys nditaura nyaya inonakidza kani guys isai malove master chii manje ndakuzivise ndikati unoda kuti ndikupe chii chaunoda kuti ndikupe hausiriwo wanga uchindituka here rodhiyo sei uchinditi ndiri hure ko wakuda kuti ndikupe chii chauri uda kuti ndikupe futi iwe wanga uchimbondituka uchiti ndiri hure unoda kuti ndikupei zvikanzi iziniku zvaanokuda kubata ini network yacho inozopedzisira yakundibhowa guys inopedzisira yakundibhowa network kana yakudai so guys imboisai tumasita kuratidza kuti muripo guys network yacho inopedzisira yakundibhowa ichidaro here guys nyaya dzacho ndozodzitaura sei kana network ichibhowa kudai so isai henyu mastar guys ndisireiwo mastar guys isai mastar guys isai mastar musarege henyu nemaraiki saravhu musarege kuisa ndisire data ndinaro guys chairo ndinaro rakawandisa network iri kuda kundinetsa ndatsvangadzitaura asikuwawo ndiri kukuudza kuti ndakatangadzirwa kumakumbo nemurume tsvangadzira kumakumbo guys asi hamusikuwawo ndiri kukuudza zvinonakidza hamusi kusekerera wani kuratidza kuti ndiri kukuudza zvinonakidza ndatanga kutsvangadzira kumakumbo ndikati kuitika ndeipi baba mwana zvikaimbondipawo ndikati ndikupe chii chauda kuti ndikupe zvikaimbondipawo ndikati wakamwa here wewe kuti pai wanga uchindituka wanga uchinditi ndiri hure kana handi wanga uchiti ndiri hure chimbondipawo mari yacho zvikai mari kati handiri hure rinobhadharisa unozviziva zvikaoda mari koini mabhondi acho ndaasingamazivi ndapiwa mari mazibhondi ndikati inondipa $50 ndoyandoda murume wangu uyu tiri mukicheni ndikati nondipa $50 takararama neru yatogwa $50 iya ndanzikwerere ndanzi $50 ndapiwa $50 ini guys ndinopenga guys ndine dzinopenga ndamupa $50 taurai mufara kuti muchitaura kuratidza kuti muripo apa ndatora $50 anga kuda kutodya bota ndatora $50 paya ndaisa ndakarara ndakapfeka hembe dzangu bra zvose ndakati mari yandaisa pazamu zvikaichiuya ndikati une makondomu zvikai makondomu e ndikati kwandi wanditi ndiri hure ko hure rinogozokupa ndinozokupa sei ndisina makondomu zvikaunopenga ungandide ndidye bota remukadzi wangu nemakondomu ini ndikati manje wairasa bota ndorawo siri kuzodya ndati guys takarwa kutanga kuma1 kusvika kuchene 4 o'clock tichirwisana achida bota ini mari ndakasungirira mbra handina kumpanda ndakangosungirira mari yangu mbra tichigwisana apo vana vamuka manje ari kuda kutoita zviya zvekuti ari maziva kuti murume kana ave nedhimoni rekuda kutorepa riya anotandira tsinga hachato apo vana vamuka manje munhu akazondibetsera ndimai vacho akati nhama atafadzwa hamwene wangu mukorokore kaino akati nhama atafadzwa hamukuri here munokura kusvika rini munokura rini muchingorwa nemurume haiwa handisingamudi ini murume wangu handichina kana guys handichina kana feeling chero akayakararapa chero akaita sei handichina feeling pari vana chikomana chaive chirimo changu chikomana changa chirimo umwe anga kasara kekwekwe musikanawo handichina kana feeling naye murume uya ndoda kukuudzai guys handichina kana feeling handina kana pandinombonzwa kuti ndinomuda guys ndingatotendere kutohura nechigunduru murodhi murume uya ini handichina kana pandonzwa kana mwoyo naye handina akatena pfungwa dzangu akazita zvimwe zvinhu ndaimuda pandakagara naye 10 years ndichizama kushingirira but for now handichina kana feeling ndotohwa kutomusema ndikamuona so chiro akauya nemari yakaita sei handichina kana feeling naye uya murume uya ndemunhu handichatombocheukizva muchosi guys kana mwoyo wasviba unenge wasviba zvishuwa
unotanga uchamboregerera munhu ka. But ndakatongozozviudza kuti uyu murume uyu haisi type yangu, haisi klasi yangu, nezvaakandita akandidzikisira. Iwe wangu ndandakangozvimirira ndichiti ndiye murume ndiye munhu wandoti hama yangu, aiziva situation yangu, aiziva kurarama kwangu, nezvaakandita akandiratidza kundirwadzisa. So handichina kana mwoyo naye murume. Ndati takarwisana kwakachena, kusense ndakangomuka ndichipfeka ndichitora hembe dzangu ndichibuda ndisina kugeza. Ndikati ndozvionera mberi ndokutodzokera kupi kumba kwangu kwekwe. Kubva ipapo nemurume wangu tikangosangana kunenge kuri ngotukana. Kana akangondiona chete anenge achituka kuti zihure futseke. Hani maona akangosangana neni chero izvozvi izvozvi anombondi unblock ondiblock ombondi unblock ondiblock. Kana ane chaari kuda kutaura neni anondi unblock otaura neni chakati ndomupindura zvanenge ndamupindura nyobvu ondiblock ndonyarara ndosiyana nazvo. Kana ane chaanoda unblock otaura neni ndomupindura nyobvu ondiblock. But handizivi kuti why achingoramba achingondituka. Ini handichina kana basa naye. Ini ndakutokwanisa chero kumurongera munhu kuti kana chero akadzokera nemunin'ina wangu uya guys, handichina kana pain naye, handichina kana kumborwadzirwa, handichina zvandichanzwa kuti zvinofamba sei guys, handichina kana basa naye. Hanimaona. So guys, nyaya iyi ndaitaurira kuti kune vamwe vanhu vari kurarama life yakaita sei yandakararama inini, inorwadza guys. Hanimaona. Unenge uripo munhu wakararama life yakaita seyangu yandakararama inini. Hanimaona. Regai ndimbokunyorerai namba dzangu. Pane vamwe vanhu vanegona vachidawo kufona vane life dzavakararama 062 08 6 321 6. Guys, saka indoda kukuudzai kuti murume uya uyu handichina kana basa naye. Muzononzi basa kana basa naye, handichina kana basa naye guys. Handichina kana basa naye. Ini chero ndikamuona, chero akaita, chero akadarika ane mari yakaita sei, chero akaita magonyeta akaita sei, handichina basa naye. Murume uya ndiye akandikonzeresa kuti ndipinde muchihure mandakapinda. Ndiye akandikonzeresa kuti ndirarame situation yandaisafanira kuti dai ndairarama nekuda kwezvinhu zvaakandiitira paupenyu hwangu. Hanimaona. So guys, vamwe vane ndijaja kuti why ndakazohura, why ndakazviita, kwakusiri kuda kwa. But life yandakararama guys yakandirwadza. Ndo zvakazokonzera kuti ndihure, ndibishure, ndimire muroad. Zveshuwa guys, handidi kunyeba. Ndakamira muroad. Ndimbokunyemberei, handikuvanziri. Ende ndinotaura kuti chero pakazouya munhu achitaura kuti Dumebhi uhure, munototomupindura kuti watozviziva Dumebhi akatotiudza ega nyaya kusvikira asiya. Pari zvino totozviziva kuti haachahuri. Handichaindi guys pamberi paMwari kudai so. Handichaindi guys. Ndinoda kukuudzai kuti inini dhimoni ranga rakatondipfeka. Hapana, ndaingoti kana uri mukadzi chaicho ndikangokuona kuti unodada chaizvo, kana kuti unooneregwa, kana kuti wangooneregwa uri pamberi pangu so, nekuipa kwangu nezimunhu rangu irori, nekusakwalifya pane vamwe vakadzi, nekuipa kwangu ikoko. Wangoda ngooneregwa uri pamberi pangu, ndikangokuudza kuti muraini mainhingi vanooneregwa. Ndaitongokupa 2 days ndotokuudza kuti alright, ndoda kurara nemurume wake, ndoda kusvirwa nemurume wake, ndoda kumupfidzisa mukadzi uyu. Ende dhimoni ranga rakandibata guys iroro, handisida kunyepa, ndinokonfesa pamberi paMwari kudai so. Ranga rakandibata. Varume ndivo vanokonzeresa kuti tiite zvimwe zvinhu zvaunenge usina kufungira. Ndaingoti chero ndakangokora ndoti okay, ndamupfidzisa mukadzi uyu, murume wake ndichatomutsvaga. Ende hapana murume wandoti ndaiti ndikasvikira, kana ndamusvikira aimbotadza kurara neni. Airara neni guys. Nekuipa iko kudai, nezimhino rangu irori ramuri kuona iri, nezifesi rangu rakaipa irori ramuri kuona irori guys iri, kana ndazvipira kuti murume uyu ndamuda, ndaimuwina. Ndikangozvipira kuti murume uyu ndamuda, ndaimuwina guys. Pandaihura panguva yacho yandaihura iyoyo ndaimuwina. Hanzi, I'm just passing. Thank you for refusing kuti apinde akadaro. Thank you, you saved him. Apa achitoita fight yekuda kupinda.
Oh, ndakamusevha ndakamusevha upenyu hwake. Handiwaona. Ndakamusevha upenyu hwake. Handiwaona. Pamwe inini ndakuzvigwarira neubhishu hwangu hwandoita kunoku. Handiwaona. Ndakatosevha upenyu hwake. But murume wangu inini ndaimuda guys. Anga akandisiya nemakore 10 years guys. 10 dzandzakakwana kudai. Anga akandisiya ne 10 years. Murume wangu anga akandisiya nazo, but ndaita kuti achava munhu wekuti anenge akandinzwisisa kana kuti sei. Ndiye akapusha upenyu hwangu inini kuti ndiende kuchiuri, nditange kutengesa ndiri muroad. Ani maona kuti nditange kutengesa ndiri muroad kuda kwemurume wangu, akusi kuda kwangu guys. Murume wangu ndiye akandipusha, ende kana nanhasi handimuregereri neunhu hwaakaita nezvinhu zvaakanditadzira pamberi paMwari kudai. Handimuregereri. Ndiye akandikonzerera, ndiye akandipusha kuti ndipinde musituation yakadai nezvese zvandaisangana nazvo. Guys, it's not easy. Ndakudza, it's not easy kurara nevarume 10 or 15 pazuva. Haisi hongu. Ndinoisa malubricant, utaisa malubricant. Ndakukuudzai guys, vanhu vanorarama, vanhu varimo mahure vanenge vachivhaira kuti tiri kubhishura, tiri kuita mari. Ndakukuudzai guys, teererai kubva kwandiri. Hazvisi, akusi kudada, handisi kuganza. Ndingaganzi ndichitaura chihure palive. Zvigodadisa kuti ndakamboura ndigoti ndichitaura zvinhu zvinosemesa kudai, ndigoganza nekutaura zvinhu zvinosemesa. Handisi kuganza, but ndoda kutaura kuti kune umwe munhu anenge akasangana ari kutorarama achirarama upenyu hwakaita sehwandakararama, kati hwake upenyu hutori mo. Hani maona munhu iyeye ndichida kuti akwanise kuhila, waone kuti zvinowanikwa, ende matambudziko akadaro anotowanikwa. Hani maona guys, ariko. Inini guys, inini ndaiperforma ndiri marriage guys. Handifungini kana kuti pane vakadzi vanoperforma sekuperforma kwandaita guys. Ini ndaiperforma guys. Itai muchiona kana pane anenge ane zvinyaya dzakewo dzada kutaura throughwo, kana mabhishu angu ari papa, kana ane nyaya yakewo paanenge achidawo kungovhunzurudza kuti handicharida kuvhunza pandiri, you free for 9, not WhatsApp call. Kuita kufona namba ndaisa pascreen apa. Hani maona mofona, unenge uchida kuvhunza unobvunza ndokupindura. Kana wapedza kufona wotaura zvaunenge wataura ndokupindurawo. Kana wapedza kudi kufona tichiendera mberi nelive yedu. Handei guys, hanzi you are beautiful. Wati malubricant kudi guys. Alright, malubricant ndachitaura kuti it's not easy kurara nevarume 10 or 15 or 5 chero 4 pazuva. Chero zvangu ndishandisa lubricant yekuti ndikasvinira ndikaisa mubota rangu, mumugodhi mangu, muyonini, zvinotsvedza, inopinda iri kopa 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 kopa. Ana munoziva kuti varume ava, ende futi ka varume ava handizi kuti varume ava vakaita zvekuita sei. Munomboziva here kuti mabhishu chaiwo haana zvaanotombopfeka kana kuita sei. Hongu anozopfeka kuzopfekawo kugadzira asa bhishu akuda kumboti regai ndimbozorora ndimbogadzira nhengo dzangu. Munomboziva here kuti varume venyu anotoenda kune bhishu iroro ndasvinira mazijeli muchiti kapkapkap ototiwedzera majeli muchitange mvura. Asi unoona murume achitiza mukadzi wake ari mumba kuti kwai mvura yawandisa, asi achienda kunotenga murodhi kwaari kuisigwa lubricant, kwaari kukwira zvichikwata. Pabuda Peter, pabuda umwe John, pabuda Ameno kuti ani, pamusoro pazvo iye ari kuuya. Asi unoona murume achitiza, achienda futi kune mabhishu akadaro. Varume ngonopuwere ndo asinawo guys. Ndombozama kukuudzaiwo futi. Asi hazvisirizvo zvekuti imimi vakadzi mobva mazoti maneta. No, ina handipi handitsigiri, handina rutsigiro rwekuti mukadzi akaroorwa anoti aneta. Hanzi nemoyo wakanaka to uchiti umuregerere, because dai wakasindimara you could have dragged him in zvisine. Chitsvaga nyasha ndakaona ane nhoroondo seyako vakadayirwa nedenga. Ichokwadi inewo dengawo riri kutondidavira zvisingaiti. Ende denga ndoda kutenda guys, ndoda kutenda madhari pano.
ende ndinoda kutenda through futi sisimeli guys. Andizivi kuti ndinovatenda sei sisimeli guys, andizivi kuti ndinovatenda nei, asi kana ndasimudzirwawo naMwari kusvika paachandisvitsa pacho, chekutenda handingazoshayikwi. Ndichaitawo chihombe chinoshamisa pamusoro pasisimeli guys. Sisimeli ndo vakaita kuti ndive ndiri pano, ndakakwanisa kusiya chihure guys, nekuda kwenyu through imi madharizi manyama muri pano, madharizi manyama, mabhishu manyama, madharizi manyama, vana mama manyama vasiri mabhishu, nemabhishu mama madharizi manyama ari parapa. Ndinoda kungokutendai mose guys, ndinokudai. Murambe mune mwoyo wenyu wamuinawo ukundisumudzira. Makangondigamuchira ndiri sezvandandi kuti Dumebhi anohura. Hamuna kumboda kana kumboti atidi kuwirirana hamuna mboda kundituka. Chero ndikataura zvinobhowa nyobvo sei, mune muchingoti Dumebhi tokudai wakadaro. Ndinoda kukutendai guys. Iko zvino mudharizi through mudharizi ari pano guys, anonditira zvihombe guys. Handidi kusvora guys, anonditira zvihombe guys. Izvo ndiri kuda kunyora musi wa10 ndinonyora exam yangu. Paso exam yangu ndakutoenda kuno apply kuZimbabwe mavisa angu, ndakutoenda kupi kuEngland guys. Ani maona ndosikana paya muchihwa mucomment section ndichiti vari kuEngland uku vanokwanisawo kundi accommodate 2 days, not 2 days, mwedzi 1 kana network iri kuda kutiza. Anokwanisawo kumbonditorowo mwedzi 2 mombogarawo neni. Ani maona heka guys, mombogara ne because inini mene yangu inini hasi ku England. Munhu ari kundibetsera but ari kumwewo kwaari, ari kuda kuti ndiende ikoko, but ndine zvose ano network guys iri kuita zvinobhowa. Network yacho yakuda kutanga kuita nhiko yekunyebera, network isade kunyepedzera kuzungaira. So guys, inini sponsor wangu inini andifunga munomuziva one, akangotaura pajekere munomuziva, handi maona guys. So ndo zvacho zvandiri kutaura kuti izvozvozvo ane mwoyo wakanaka, ende handizivi kuti ndinomutenda nei munhu wakadaro through sisimeli guys. Nemi madharizi muri pano ndinochengetwa nemadharizi guys, handingozouyi zvangu ndichiti bvu ndichingoyanika. Madharizi vanondichengeta. Izvozvi ini hembe ndakagamuchira kubva kuUK uko, dzakatotumidzirwa dzikauya neKorea guys, zvikanzi Dumebhi hembe dzako idzo ndakanogamuchira guys, dzikauya dzikabva kuUK ikoko. Nemi madharizi muri pano guys, ndimi muri kundisumudzira guys, ndinemi guys. Munhamo nematambudziko handisi kuenda kubasa, handisi kuenda kuchibishu, but ndiri kurarama, ndiri kutsvukira, ndiri kuglowa. Notowana watoisigwa mari Dumebhi cheki. Since usiri kuenda kubasa uri kuenda kuchikoro, tikutoona kuti zviri kukuremera. Rega timbomira newe. Yes, handingarambi ndichiti munhu ari kundiendesa kuchikoro arida kunditengera kosi. Ndobva ndamuremedza kuti atenge chikafu everything. Ndakangozviudza kuti ndichamboshingirira ndichita zvechikoro, handidi kunoita zvechibishu, ndichararama. Yes, ndinorarama. Varipo wani Mwari ari kutovhurira vamwe, vari kutoitawo kuti ndirarame, ndichitumirwa mari, ndichitenga chikafu, ndichikavhiridza zvacho izvozvozvo. Mwana wangu ari kokumusha uku, ndakangoti pandakanda kusiya ndakabhadharana matemu ake kuchikoro, ndikanyarara zvakadaro, ndikatenga grosari, magrosari anomaona, ndakatumira magrosari ariko, ndoziva kuti pagrosari rechikafu zvose ari kudya. Inini ndikatambura ndiri kunoko, asi ndoziva kuti upenyu hwangu kwakuinda hwakuda kunaka. Ndosaka ndichiti madharizi ndinokutendai mose, musaitire ini, muitira nevakawanda guys. Ndinokutendai inini guys. Ndaive ndiri bishu rekuti ndakamboita nguva yekuti ndaifamba ndakaisa banga mubhegi, ndakaita bishu, ndikaita senior bishu. Mazvinzwa nyaya dzese dzamunondiudza kuti pano panenge pane vanhu vanopisa kana kuti vanhu vanoita sei. Ndikatarisa murume guys, kana irinya ndakapanduka guys, pakusvika panyaya yekuita chimbwa mupengo kupanduka guys. Ndikakutarisa so guys, ndakaipaka ndinovhara zvakawanda, kugara ndichisekerera kudai, kuvhara zvakawanda. Ndakaita nguva yekuti ndaifamba ndakaisa banga mubhegi so, kufamba ndakaisa banga mubhegi so, handi munongoziva kuti mahure
kana ukanomira mustreet unochingozviudza kuti angoya achingonditi zvakati ndiri kutomucheka nebanga ndiri kutomuindisa ende hasi kumira ende anomoziva kuti kune vamwe varume vanenge vachizouya vachida kuzoita mwoyo wakaipa kumahure kumabhishu saka iwe unenge wakatongogadzirira kuti chauya akangonangana neni ndotobaya asi ndoda kutenda Mwari kubva zvandakapinda muchihure handina kana scratch yebanga handina kana kumbovera ndaisangana netsaona yakanyanyisa guys asi ndingangotaura zvangu kuti ndingangotaura kuti ndingasangana netsaona yekuti munhu okuita obva ada kurwa newe oda kutorera mari kuti ndipe mari yangu tobva tatanga kurwa hani maona kuti nditi ndakabayiwa nebanga kana kubvira ndatemwa nebhotoro kana kumboita musindo no ipapo ndoda kungotenda Mwari ndadzamara ndasiya chihure guys handina kana vanga rebanga ini kana ende chihure chacho handina kumbochihura makore akawandisa chihure ndakatanga 2020 now ndakasiya 2023 unowatiri guys 2020 21 22 23 3 years guys ndo dzandakahura but pa 3 years idzodzo toda kukuudzai guys ndanga ndava senior ndatova senior kudarika mamwe mahure anozviti anohura ini ndanga ndava senior bishu kwete zvekutamba zvekuti handiudzirwi guys handiudzirwi but ndoda kukuudzai kuti chihure chandaita yanga isiriyo calling yangu inoziva kuti haisiriyo calling yangu nditori necalling yangu yandinayo guys kutoti ini munhu ndinotokwanisa kukuudza kuti zvakati ndikatomisa imba yomwe munhu iri kutotambudzika ikatomira zvakanaka guys ndaikuudza kuti ndaenda kumasoini guys ndaiyananisa vanhu ndaibetsera vakadzi vakawanda guys but zvose izvi zvakazongoitika nekuda kwemurume wangu ndiye akandipusha guys otherwise dai anga asina kutora munin'ina wangu kana dai ndakanetsana nemutoro pamwe ndingadai ndiri mumarriage but ndiye akandipusha dzamara kusvika first born yekuti ndikazvifunga first born yangu no moyo wangu unorwadza kusvika kokupedzisira ndobva ndabvunza kuti kuwai Mwari zvakaitirwa inini inga wandairapa vana vevamwe vachipora kuwangu mwana sei akangorwara akabva atongoshayika chii chakaitika madarirei kundisekapo ndiri nherera handina vabereki chii ndingoriwo 1 ndakazvarwa ndiri 1 zvinonyanya kundirwadza guys ndosikani muchiona ndinovhara zvakawanda guys mumwoyo mangu munenge muine bundu ndopaya pekuti kana ndikatsamwa zveshuwa manze yamunoona yandinogara ndisina kusunga ndikagara ndakaisunga guys ndiri chimbwa mupengo ngani maona chimboisai master ndimbokuvhurirai futi imwe hombe kuti ndaishuta mafirimu akaita sei isai master guys master malavu zvimalike kuratidza kuti muri kuhuhwa here ndiri kuglowa here guys chimboisai kuti ndiri kuglowa here guys hai guys kowai mangonyarira ndiri kuglowa here muri kungoteerera muchadi kundudza kuti ndiri kuglowa muchiripo here guys ndiri kuona senge musisipo ini muchiripo kungonyarira ngoti zi musisatauri makanyarira muchiripo here guys ndochinja nyaya muchiripo here guys muripo here guys mangojairaka kuti mwe mchida kuinda guys kunenge kune zvinyaya zvisina basa uyai pano timbotaurira nyaya dzine basa nyaya yekuti inotopa umwe munhu mazano imwe munhu ari kutambudzika sofa akateerera nyaya yangu anochinja upenyu nenyaya yaDumebhi pano umwe munhu zvinhu zvake zvinomuitira zvakanaka ungava uri mukadzi urumba uri kunetsekana nemarriage yako chengeta marriage iyo ndeyako usaputsa marriage yako usabudira marriage yako nekuda kwekuti marriage yako yanetsa nebhishu haridiwi nemurume varume varipo network ona izvo ndo iri kunetsa itai kuti ndizive kuti muri kunzwa here hani maona guys muri kunzwa here guys musabve mangonyarira ndechida kunzwa kuti network yangu imimi neni tiri kunzwanana here itai muchitaura guys itai muchitaura ndoda kunzwa kuti muri kunzwa here guys muri kunzwa here muri kuzvinzwa here guys network yazondishungurudza yandishungurudza guys ndinetsa chaiko network network ma1 guys network ma1 at least nyaya yatachida kutaura imwe mambonzwa network yacho iri kunetsa guys network ma1 guys iri kushungurudza nimaona network yacho ma1 yashungurudza yanetsa guys network ma1 so ndo nyaya yandachida kutaura guys
kuti nditaure kuti ungava uri mumarriage yako uri kushungurudzika guys. Marriage yakakosha guys. Nesuwo tinotovadawo varume. Tikutovada varume guys. Mabhishu anenge achitovada varume, asi kuti uchamuwana kupi murume anozvida munhu aimira kubva wako. Zita rakatoshedhiwa, asi unenge wakatosvibisa zita rako wega. Iwe uwanikwa munhu uchida kusiyira marriage nekuti kwazouya bhishu randishungurudza randitambudza bhishu kana kuti Dumebhi kana asingamiri kubhawa. Haiwa, hanzi takukunzwa. Alright. Ani maona guys. So ini ndoda kungotaura kuti usaure moyo paunenge uri. Varume kunze uku vangwara mazivano. Vanongoda kunozvitestira zvavo vachizvidzokera kwamuri. So imusavhungidzire kuti inini ndichati kana ndikawana munhu wandawana angauya achida kundinyepera inini pandiri achinditi anondida iye ane mukadzi wake, ndobva ndafunga kuti ndoti yes kana neni ndatonyura kwauri. No, ndidaro guys. Ndinopinda netsoka. Ndapinda netsoka ndozvijira ndopukuta muromo. Ndodla mari zvangu ndonyarara ndosiyana nazvo ndotomudza kuti rudo kuchiri nerudo mazivano. Ini ndimi wamuchagona marriage yenyu matanga maigadzirisa kunze uko. Makuda kuzouya kwandiri kuti muzondijuta inini. Ndini wamuchagona. Mazvinzwa guys. Kana pangava nevakadzi vasina varume vari pano, musambofe makajutiwa nevarume. Matsotsi. Kungouya kuda kungozotikorovhera zviweti zvedu. Vakorovhera zviweti zvedu voenda kuseri kuvakadzi vavo vonokumbira ruregerero kana achinge abatiwa. Guys, kana chida kuenda period ndinovaviwa mhino. Mozviitawo here ndinowa mhino dzichivava kana ndakuda kuenda kuperiod. Ameno inenge iri sign iyoyi. Mazuva ekuenda period ndovaviwa mhino. Ameno kuti chii munozvinzwawo here kana kuti ndindoga ndinozvinzwa guys. Ameno pamwe maybe ndindoga ndozvinzwa. Ndowa mhino dzangu dzichivava. Mazuva period yakangokwana chete. Mhino dzangu dzinovava. Ameno kuti chii kuda ndindoga ndinozviwa. Ameno kuti imiwo memchizviwa. So guys, tisambofe takanyeperana mudzimba. Ndaishuta mafirimu guys. Hapana jurawo randinoti jurawo ndikariona ndaitadza kukwira ini nekuda kwemurume wangu guys. Ndaishuta mafirimu guys. Ndaiperforma. Manzwa ndichipenga but hazina zvazvakashanda. Ndoda kukudzai kana pane vamwe vakadzi vanoperforma anoti anopenga anopopotera network chakubowa guys. Chiregai tingotaura zvekupedzisira then toita imwe part 3 tichaitaura mangwana guys. Part 3 tichataura mangwana. Rega tingotaura zvekungopedzisa because network yacho yakunetsa. Part 3 tichadzoka mangwana totaura part 3 network yacho iri kunetsa. Maona kuti network iri kunetsa. Zvandachitaura kuti guys ini ndaipenga maona ndaijamba majurawo. Ipati 3 ndoda kukuudzai imwe nhoroondo yandoda kukuudzai guys yamangwana. Tichaitaura mangwana, asi ndoda kukuudzai kuti zvino ndiripi nekupenga kwandaiita ikoko. So ndoda kungoudza wewe mudikani kana uripo kana unga mukadzi wemunhu unoti unozviti unopengera magirlfriend kana kuti unoita sei, dzikama uri mumba mako. Gara hakuna kwaunoenda. Imba yako iyoyo ndeyako ishingirire. Uripo uri papa. Muri kundinzwa here guys? Say my love my likes. Ushingirire uri papa hakuna kwaunoenda. Imba iyoyo ndeyako. Usaisire umwe munhu. Ungasire imba yako umwe munhu. Hazviti. Never. Ndoramba. Ndingasiri imba yangu umwe munhu. Hazviti guys. Hazviti. Ini guys ndashuta mafirimu guys. Moza anonzi firimu. Ndoda kukuudzai guys kuti ini hapana firimu randisina kushuta guys. Ndaishuta mafirimu guys. Ndakamboendera nyaya iyi ndoda kuitaura papati 3 yamangwana. Nyaya iyi yefirimu yandakamboshuta ndoda kukuudzai guys. Ende nyaya yekutaura kwandichiita ndichida kuti tibetserane kune vaya vakadzi vari kutambudzika arimo mumamarriage edu ani maona. Ende unenge uchitambudzika usingatozivi kuti vanhu vakawanda varimo vari kusangana nazvo vari kutambudzika. Vakawanda havangofambi vachifukura hapo ani maona. Kusika ndichiti kana utombori neusheya naye sheya uchitaura zvinhu zvaonazvo zvibve. Usarambe wakasungirira pamoyo apo. Unofa. Unoita depression. Dikani. Unoita depression. Ita move on. Urimo mukati mumba mako imomo mumarriage yako. Zvaga zvekuita uite.
tengesa uite ungotarisa sikamu uite senge usiri kuriziva. Kana uchienda kubasa enda kubasa uite senge usiri kuona zvariri kuita sasikamu imomo. Ngariinde rinoshurana naDumebhi ikoko, asi nguva yekuti yekubhishura ichakwana, yekuti zvipere zvichadi ichasvika. Rega rinde rinobhishurana naDumebhi asi richadzoka, rinongodzoka mumba, rinodzoka because vana bhishu mabhishu akaita sevamwe mabhishu andoziva ane type yana Dumebhi. No, ina nditodi munhu. Ndinomuda kana ane mari, kana asina mari handitodi. Ini munhu handitodi kana asina mari, kana kune mabhishu akaita sa zvandiri kutaura varipo. Handidi munhu kana asina mari ndinotohwa kutosemeswa zvavo. Ndomuda ane mari. Asina mari ndomudi. Saka varume havagari, anodzoka ikoko. Kana nguva yake yakwana, anouya ikoko. Usazvinetse hako mudikana kana uchitambudzika, kana uchitambudzikwa mumarriage, kana kuti mujolo wakunyisa zvakaita sei. Ita move on urimo mumarriage yako. Enderera mberi neupenyu uri mumarriage yako. Ugere. Ukada kuti waputsa imba waenda wanovaka, unosvika kupi? Unosvika kupi? Guys, unosvika kupi? Chimboisai malavu nemalike kwekupedzisira tichionekana. Unosvika kupi guys? Unosvika kupi? Because ndakuda kuchiverenga. Ndine ise yandoda kunyora guys. Ndine ise yandoda kunyora guys. Nhasi ndofunga tatandara ndambokuudzai nyaya dzinonakidza, nyaya dzine musoro guys. Ndofunga tambotaura nyaya dzinovaka vamwe. Mangwana ndiri kuuya nepati 3 guys. Ndoya nepati 3. Munge mupo pati 3 ndinoya nayo mangwana. Ndokuudzai guys kuti pati 3 ndoitira pati 3 ndiri kutaura kwamurimi vakadzi vanozviti munopenga, munopopota, munozviti hamubviri, munodya marasha. Ndozvanoda kutaura pati 3 yangu. Vakadzi vanozviti vanodya marasha. Dzikamai mai neya muri momuchi mumba, muri imomo mumba. Mazvinzwai, dzikamai move on neupenyu hwako. Usafunge zvakawanda. Ichakwana nguva yekuti achaneta murume mugogarisana zvigonaka. Mabhishuko hapana. Idyaiwo bota makanyarara. Usashungurudze mwana wevanhu. Varume havasi vedu ava. Bhishurai muchidya muromo, muchipukuta muromo, mosiyana nevarume vevanhu. Tsvaga wako kana chidhara chako chaunotsvaga wozvitsvagira, wogezesa chako chidhara. Mablessings, Mwari anokupa mablessings ende unovhurikwa zvakawanda zvinodarika izvozvo. Nangu guys for now marriage chimbondimirirai. Kana ndakuda marriage guys ndinongowe hangu dzangu nyaya ndinotaura saizvozvo. Ndongodzoka ndokudza kuti eyo madharisi oye ndakuda marriage. Zvandinongotaura vanhu kuti guys mazuvano ndafa nenyeri. Zvandinongotaura mazuvano nyeri yakazondirova guys. Ndongodzoka kana ndoda marriage kuti ndakuda marriage. Pana akazvipira here anongobudawo Dumebhi. Ndokutaura kwandinongoita. Dzangu nyaya ndotaura ndega inini. So guys muve nezuva rakanaka. Ndakuda kuverenga, ndakuda kuita zvechikoro guys. Ndine ise yandoda kunyora ise. Pane ise yandoda kunyora yakatotarisirwa ndofanira kutoti nditoikanda itomakiwa guys. Ndokugara chingoti madharisi manyama ndinokudai Dumebhi wenyu ndinokudai zvisingaiti. Musi wa 10 ndine exam guys. Ndine exam musi wa 10. Musi wa 10 ndine exam. So ndikutanga nda musi wa 9 nemusi wa 10. Ise yandoda kuita ndinovata 4 izvo zvikupa panapa ndakutoita zvekuverenga 4 ndopa ndovata. Ndanga ndatojaira kana kuenda kurodhi kunomira murodhi kuchibhishu. Ndo zvinondiita kuti ndinonoke kurara ndakuverenga zvangu. Nekuti hope dzacho ndiye ndisina. Ndina ndakutoita zvekuverenga ipapa. Ndichadziwa nepinda ndajaira kubhishu. Bishu. Handabhishuri ndamunhu kwaye no more bhishuring handibhishuri. Asi kana marasha akauya kwandiri ndinogamuchira. Munhu andifanirawo zvaka kandine mari akanditsvaka. Ndotorawo mari ndodla muromo ndopukuta. Ina handipo pakunetsa vanhu vevanhu. Murambe muchindifarirawo madharisi sekundifarira kwamunota. Ndinokufarirai guys. Muve nezuva rakanaka. Murare hope dzeumambo. Handika guys. Ndoziziva kuti izvozvi makuda kutoenda kunonzi kuCatflix. Makuda unoona Catflix ndokuzivai kai ndokuziva hanzi thanks naVictoria. Ndiye ndichisheyawo nevamwe guys. Ndichisheya kuti pane mumwe munhu anenge achida kuti tisheye titaure zvinoitika handi. Saka ndiye ndichisheya nemumwe munhu ari kurarama
zvimwe zvinhu zvisingaiti. Saka tichida kungoti tingoudzana tidzidzisane. Network ndo zvayo yatsika, but ndambozama ndofunga ane nzeve anzwa. Apa ndataura ane nzeve anzwa, vateerera vateererawo guys. Ani maona ane nzeve anzwa guys. Ani maona ane nzeve anzwa zvandataura. Bye guys. Hanzi God bless you. Thank you. Kana nemiwo muve kana makuinda kuNetflix munoteerera, kana makurara murarewo nezuva rakanaka guys. Mungoisawo munamato papiro motiwo Mwari rangariraiwo naDumebhi sezvo akuitawo zvechikoro zvinhu zvake zvivhurikewo, iyo zama raachanyora agopasa kukwanisawo kuaplya visa rake kuenda kuEngland. Sezvo Mwari vachida kundisumudzira since ndakasiya chibishu, ndikangofoira guys, ndatofoira ndikwanisi kuzoaplya visa. Saka muramba muchindisawo kumunamato kuti mhepo dziya dzinenge dzichidawo kusumuka dziya dzikwanisikewo dzidzikamewo dzikamawo guys. Ani maona so ndichitokumbirawo nemunamato yenyu kusvika kumaende ndinemi kubva pakutanga ndichitanga kuita kosi yangu yecaregiver. Ndaikuudzai kuti ndapa kosi yecaregiver, ndakapedza, ndakapasa mapractical, ndakapedza. Zvino ndakuverenga English guys. Saka ndichiti mundisewo pamunamato guys. Ani maona mundisewo pamunamato. Maona guys, love you mose, murare zvakanaka guys. Bye bye.